Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Kukushikamidza kwatiri kuita pano pa Zim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagio tirakukurambai tichikutendai netsigiro muri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare sekuziva kwenyu pano atiite zvomakuhwa pano tinodzifambira todzipepeta toona kuti nyaya inenge ichifira papi muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yebudiriro 3 ndofunga vazhinji venyu mabva matoziva kuti inyaya yetsamba yakabva kukanzuro nemusi wa12 November 2024 iri kutenderera iyo yakanyorwa kunzi iko kune imba kana kuti kune nharaunda yakachera chibhorani icho chakazokonzeresa kuti pavandalizwe road nekuda kwekuti dzimwe mhuri dzakatanga kutorawo mvura kubva pachibhorani apa vachichera nepamusoro pematara saka tati aiwa regai timbonosvika panzvimbo apa tione kuti matara aicherwa mapaipi achipinda zvakamira sei uye kuti chii chakonzeresa kuti sekuziva kwevanhu muHarare mvura vazhinji vanobva vati mvura hainetse regai tinonzwisisa kubva kubudiriro kuti mhuri chaita kuti itange kufunga zvekuchera chibhorani chii chakonzeresa regai titaure nevagari vekubudiriro 3 panzvimbo pano patiri tinyatsonzwisisa kuti zviro kwazvo chakavasunda kuti vaite zvemabhorani ndakatarisa kumashure kwangu hapana mugwagwa tara yandiri kuona regai tinyatsonzwisisa kuti tara dzakacherwa dziri kupi chaizvo chembere dzakura havachakwanisa kuti vange vachienda kuzvibhoro zvezvine zvakachirwa chine chiri kumashops kure kure uko tikataiwa tikadaro tikabatanidza tumasenzi twatinatwo tikakwanisawo kuti tibatsirane tokwanisa kucherawo chibhorani. Tinotenda mukomparika ninzwe baba vari pedyo baba makadi ndiripo makadini pangu ndafara ndaona kunge mati itewe chikuru pane vandambotara navo vesa ndida kunzwa baba kuti kumashure ndanzwa kunzi mvura yani 10 years isingabude kuno kubudiriro 3 ndida kunzwa kuti ipapo pesa apa kanzeo maimboenda here kunotaura magrievances enyu kuti tane nguva yakadai mvura isingabude uye vaiti kudii mapepa emvura ari kuuya here sekuuya kunoita mamwe mapepasi ese ekunharaunda dzakasiyana. Dambudziko rebudiriro 3 rane makore anopfuura 10 sezvawaudzwa. Gandikudzore kumashure kumakore anoita 2014 or 15 kana ndisingakanganisi kanzuro yakaita chirongwa chekutesta anonzi prepaid water meters ndokubva yatora dzimba 350 mubudiriro 3 muno dzawaipa macontractors each 70 houses dzekuti aise prepaid water meter wagotesta kuti inosenza here of which wakaita dzimba izo 350 ndokubva tambobhadhara mvura prepaid kwemakore akati kusvika 2018 pane kusawirirana kwakaitika nemaservice providers nekanzo ndokubva wakata mvura zvekuti wamwe mudzimba umo wakatenga mvura yawasina kuzombobvira wajuisa nanhasi asi mvura yakabva yamira kubuda patepe kubva 2018 dzimwe dzimba wakauya wakaisa kudzorera mamita akanga aripo awakatora pakaiswa maprepaid asi vamwe wainzi bhadharai mamita iwayo tengai futi mamita asi mita yakanga iripo ndo wakanga watora dzimwe dzimba nazvino havasati wabvisa maprepaid mita kureva kuti 2018 tepi yepamba ipapo haina kubvira yabuda mvura because yakabloka nenyaya yesystem yeprepaid water then zvadaro vanhu ndokuona kuti dambudziko remvura ranetsa vanhu vakambochera migodhi madhipi wero mumayadhi akasvika pakuita dry nedrought yakaitika 2022-23 season vanhu ndokubva tagara pasi secommunity saka todii zvatisina mvura ndokubva patsvagwa surveyor akasavheya kuti nzvimbo yatiri pangawanikwe mvura ndepapi imwe yakawanikwa padhuze nepanoputika septic tank rekanzo suwa ichiyerera vanhu ndokuwirirana kuti hapaiti kuchera chibhorani nekuti mvura suweji ichaerera ichipinda muchibhorani ndokubva tazoona pamba pakaita 4588 ndopakazowanikwa kunzi panapa pane mvura yakawanda nokudaro chibhorani chedu chakanga chiri about I think ndinofunga about 20 or 30 centimeters kupinda muyadhi ndo chakazocherwa ichocho dzimwe nzvimbo dzakawanikwa dzacho mami munoflowa sewage right saka chibhorani icho chiri pa 4588 pakanyorerwa tsamba hachisi chawo ndechecommunity inhau yekungoti ndo pakawanikwa mvura inokwanisa kufidha area yatanga toda kukava yemacommunity members right tozoya kunhau yemigwagwa iri kunzi takachera migwagwa yekanzuro
paiwa nemugwagwa budiriro ichitanga kwataura kuma 1993 1993 because budiriro 3 ndinodavira kuti yakatangwa kugara I think 92 after the Gulf War, because yakazoya kudevelop after budiriro 2. Kana wachizoya budiriro 2 ino kunotonzi kuBaghdad because kwakuine maplastiki kwakafanana nezvazviri kuIraq nguva yehondo yekuIraq. Saka ipapo ndo pakapedzisira kunzi maonekwa council ichimaintaina road mubudiriro, and quality yeroad yakaiswa mubudiriro haisi quality yeroad inokwanisa kunga yakalasta nguva yawapedza wasina kumbobvira wasvika kwairi kuimaintaina. Saka nokudaro pangori neopen space pari kufamba mota pane mapotholes ekungoti munhu arongoti akaitawo rabho yake anongoisawo achivhara, uye migodhi yandambotaura kuti takambochera chereye mamwe mavhaya ndiwo ataitobatsiridza kuvharisa mugwagwa yoyo kuti muone kufambika. Saka zvadaro vanhu vawirirana kuti ngatichere mvura, takazochiti mumwe macho pane patakakrosa paiva nemugwagwa pasisina mugwagwa waimbovapo zvawo nguva iyoyo. Tare yacho hapachisina ba, kungoti vanhu vekukanzuru vanosenza nezvakanyorwa papepa. Mugwagwa wauri chiri kutaura kuti uri kuwacho kubudirira hakuchisina ba, yangova dust road. Saka dust road iyoyo ndiyo takakrosa. Dai zvaibvira waiuya wachinyatsa kuti apa ndo pamakauraya mugwagwa wedu apa wobvumawo pasina kuurawa mugwagwa. Dai kana uchikwanisa tozogona kukurakidza dzimwe nzvimbo dzacho dziri kunzi dzatakakrosa nemvura yedu uonewo kuti pane mugwagwa here. Pane mubvunzo wandanga ndabvunza hangu baba, ndaona maita wechikuru zvakare wazojambwawo nababa wekuti iko zvino mapepa emvura ari kufamba here, mafambiro ari kuita kunana Glenview kunana Warren Park achiri ku here mapepa emvura aitwa nemabhiu akanyorwa kunzi budiriro 3 mune bhiu rakadai, pano pamba pamai nababa Nyaguyo pane bhiu rakadai. Ari ku here mapepa ima ne 10 years, more than 10 years mvura isingabudi. Okay, mapepa ari kuuya ane mari tuwa nezvikwereti zvekuti kuchinja kwakazoita mari ika waisenzesa mari for current yekudhara, pari zvino wakusenzesa US neyamazuva ano yese mari yotere zig money. Saka iri kuuya chikwereti chiri kuuya chiri kutoya chisingatokwanise kutobhadhara because tinotova nebacklog yakatokurisa mari idzo vanoramba vachingochaja, asi mabhini hawazi kutakura mvura, hawazi kuite kuti provide mvura. Wakatoenda mutedza mudzimba momo unoona mamita akatogumisira kufamba kudhara kuti mvura reading hadinoramba ichisekureta kuti wazona machajera hawachachaje wakungoita kuexmeter chete. Ndizvo tiri kungoona zviri kutongoitika kustate of Harare. Saka takatomiwa iyo zvimakaenda kune marara akaita kuungana nhunzi, hatizokwanisa kurarama nenhunzi nemweya unenge uchisimuka uyoyo hatizokwanisa. Wana kuti wageze kuti tizotongoita izvo zvese izvozvo, wana kuti waenda kuchikoro wakutoshaya mvura yekushandisa, mungoziva kuti mvura ndeupenyu hwavanhu, zvese inobata zvese. Saka hudesperate ihwo takatoita kuti tichingonechembere nechi tichingobatsirana kusvika tatozobudisa solution iyo kuti watiite borehole remvura kuti tione kusurvive. Iwo waitoprovoka wachitoti hanzi mvura yacho yese iyo muri kuita maboreholes acho ese ane madisease, asi tiri kutoona nguva iyo tatodhonza, so titoona vanhu vari zvikutotifambira health yedu yakatonaka. Saka okay, thanks. Alright baba, ndachida kubvunza kuti ipapo makamboenda here mimi kukanzuru kunoudza kuti kosei mvura mamiti edu akatooma akatomira asi kutombofamba, mvura yacho yamuri kuti chaja iri kubva kupi? Takatomboenda kana bhini pepa rekuti tise marara chaiyoyo, vanoti hatina mari yacho pabhajeti yacho. Saka takaenda, unenge wakutoita nge ndo kutonesa kana tikuda kuinfluenza vanhu area pavo panzvimbo pavo papremises yavo, ngekuti wanenge wane security iri papo, wanyaya uda kuti unyanya kuwapa attack kana nemafacts acho unodzinga wautokutitaudzirai security. Saka tinotaura wotaura, ndakataura kunyanya inini particular inini ndakatoenda kutotaura, asi but hazvina kushanda. Regai ndimbonzwawo madzimai, ndozoti madzimai vazhinji vanobva kuti musha mukadzi ndo zvakare vanowanzoshushikana nenyaya dzemvura idzi. Mama makadi? Ndiri pangu wakadiwo. Ndiri pangu mama, ndiri kuona nhasi uno chatiunganidza inyaya yemvura.
ende particularly yabva yanyanya kunanga kuno kubudiriro 3 nanzwa vana baba vachitaura kuti mvura iyoyo yakapedzera kubuda makore anokwana kana kutoita 10 years and above kusina mvura. Mukurarama sei semadzimai toziva kuti pane mvura ndimunonyanyoziva kuti iko zvino ndikufanira kuwana mvura yekubikisa, ndikufanira kuwana mvura yekuti vana vageze. Muri kuzvifambisa sei for 10 years zvinhu zvakaoma kudai? For 10 years zvinhu zvanga zvakatiomera zvechokwadi semadzimai. Plus tine mhuri, handiti tine vana vanoda kumuka vachienda kuchikoro vachigeza, isusuwo mumba munoda kuklinwa kuti utano. Ndofunga makatombonzwa mbiri yakamboitika muGlenville nemubudiriro yekolera. Mbiri iyoyo ikafamba, takanga tiri panguva yakaoma kusvikira muzoona vanhu vaguma nemusoro mucommunity vati toita sei kuti tiwane mvura. Apa tiri kutoshamisika uye tiri kutoshokwa sevabereki. Ndokuti vamwe takura mukati mecommunity imomo vanhu vakabatsirana kuti vachere bhohori. Mukatarisa masaizi evanhu ivavo, vamwe inherera, vamwe ishirikadzi, vamwe vaitostruggle kuti vawane mari idzodzo dzekuti bhohori richerwe, kuburikidza nekuti chavaivavarira kuvavarira kutengeta upenyu hwevanhu, ndokuti mvura ndo upenyu. Saka pasina mvura hatigoni kurarama. Takanga takutongoziva kuti tikatotadza kungocheresawo bhohoro, that means takutopera tese nekolera netyphoid yamakambonzwa yakaita mbiri munomu. Ndofunga saka takatoshamisika kuti kune vakuru vedu vari kumateresi vari kutoshamisika kuti vanhu varombo vari kuzasi vari kuvavarira kuti mhuri dzirarame. Pachinhambo chokuti vatotitsigira vari ikoko kuti toita sei kuti mhuri nevana, tine mhuri munomu, vana vari kukura, vamwe vari kuzvarwa, vamwe vari kudini, vanoda mvura. Ndokuti mvura, chero mukatarisa mubhaibheri, mvura ndo upenyu. Saka tiri kutoshamisika nezviri kuitika uyu semadzimai. Zviri kutotishokawo semadzimai kuti kana vari vana baba vakagadzira tsamba iyoyo ikoko iri kufamba iyi, tiri kutoshamisika kuti ndibaba rudzivi vasina mwoyo wokuziva kuti kana ivo vari baba vakabereka vanofanira kuziva kuti mumba vanobva muna mai vana vanoda kubikirwa chikafu nemvura. Ivo baba vachida kugeza vachienda kubasa, vageza inonzi mvura, vachidzoka kubasa vabikirwa neinonzi mvura. Toshamisika kuti kana vari baba vari pachigaro chepamusorosoro vari kutiti ngatibhadharei mvura just because makararamisa, tiri kuraramisa upenyu hwevanhu nemvura iyoyo. Tiri kutoshamisika wesu, tine mibvunzo isina unopindura. Ndosaka ndawe mama kuti mutipe mibvunzo yacho tiitakure tiende nayo kumberi. Ndepi imwe mibvunzo yaminayo yamuri kushaya vanopindura kuti zviri kumbofamba sei? Ndiwo mubvunzo iwoyo wandabvunza kuti tiri kutoshamisika kuti kana vari vakanyora tsamba vakuru vedu vari kumateresi, ndivana baba vane mhuri. Ipapo vanofanira kubata kuti ivo pavari kubuda mumba mavo vachitarisa mhuri yavo, ivo vanoda kubuda vageza, ivo vanoda kubikirwa tii, ivo vanoda kudzoka vachiona pamba pakachena pakaklinwa nemvura. Toshamisika kana vakuti vakuona kuti zvakatoitwa kubudiriro zvakaipa zvokuti dzimwe mhuri dziraramewo sezviri kuitawo mhuri dzavo. Ndo mubvunzo watinawo mukuru. Aiwa, tinotenda mama. Rega ndinzwewo kuna baba. Ndinzwewo ndozoti munharaunda matigere mune makanzelazi, mune vanhu vakuru vanokwanisawo kuti vave vachiziva kuti toita sei. Baba makadi? Tiripo makadiwo zvinhu. Tiripo hedu baba. Ndati ndibvunzewo kubva kwamuri. Ndanzwawo nharaunda ichiti aiwa tinovimba zvikuru nababa vanombofamba-famba. Makambosvika here kumakanzelazi tozoti nzvimbo nenzvimbo ina kanzela wemo, nhau dzemvura idzi nenhau dzekutagurwa kwamabhini nenhau dzimwe dzinenge dzichinetsa munharaunda dzinowanzoenda kumakanzelazi, ndo vanozokwidza nyaya idzi kuenda nadzo mberi kuna City of Harare. Kanzela wemunzvimbo muno mati mambo muapurochawo here ende ndeipi mhinduro yakupai sofa pa nhau yetsamba kana kuti nhau yedambudziko remvura iri munyika? Padambudziko remvura zviri kutoshamisa nekuti tawana tsamba iyi ndiye munhu watakatanga kubata kuti naye kanzela tiudzwewo nyaya yabuda iyi kuti zviri kumboreva kuti chii, nekuti bhohoro, kucheresa bhohoro is not a luxury thing. Hachisi chinhu chinongonakidza kuita, chinenge chakonzereswa nezvinenge zviripo pasi paground. Zvino kana taakunzi isusu nemutemo makakanganisa nekuti makaita izvi neizvi kuti tizvikwanise kuzviwanisa mvura iri kutadza kuwaniswa nekanzo yainofanira kunge ichiwanisa, handizivi kuti mutemo wacho wakungotarisa divi rimwe chete here kana kuti
isu vanhu tongofa hedu nekuti kune mitemo inofanira kuteedzerwa chete. Apa hatina kutyora mutemo tichida kwete. Chatakaita ndechekuti taingocherawo mapaipi edu achienda nepasina kukanganiswa kwemigwagwa. Sekuona kwamuri kuita mugwagwa, dai kuti vaitumira timu yekuzasesa damage yatakaita pane vari kuti migwagwa iwaya. Kana tikasavarakidza kuti paipi yedu yakaenda nepapa, vanopaona here kuti apa ndo pakacherwa. Handiti hapaoneke nekuti rango ivhu chete. Plus kuchera kwatakaita isusu hatina kumbointerfere nemasystems ava aripo kudhara. Takaavoida pombi dzavo dzemvura, mapaipi avo emvura, mapaipi avo esuwa. Tikangoitawo zvinoita kuti mapaipi haana kumbodzika mapaipi aya. 15 cm ndiyo yakatodzikisa. Upami hwacho about 10 cm paingokwana kuti paipi yedu ipinde chete. Ndokuchera kwatakaita. Saka kana vasikukwanisa kuti complimentawo isusu kuti hongu hatisi kukwanisa kuprovide mvura for 10 years. Asi vanhu havakwanisa kuti vaitewo chirongwa chekuti vazviwanise mvura. Clean water yatingati clean water so far ichiwanika muswere wese, matoilets ese emudzimba wemawater system. Munoishandisa sei kana isina mvura? Chukada mbuya vangaswera achifamba kunotsiga bucket renhingi kwainowanikwa mvura yekuzodira mutoilet. Vonochera yekuya kuzogeza, vonochera yekuya kuzobikisa nevana vese muswere wese zvinoita. Saka ndo nyaya iri kunyanya kutirwadza yekuti mitemo iripo yekanzuru yakanangana nekuprotecta iyo kanzuru yoga, hainei necommunity yairi kufanira kusevhisa. Handiti zvinorwadza community havasi kuzvikoshesa, havasi kuzvitarisa. Vari kungotarisa side ravo rekuti chete tofanira kupenalize tiwane mari chete. Nyaya yataurwa yekunzi ma-refuse charges ne-water charges ari kuuya aripo pamatsamba emvura mwedzi wega tichibhadhara. Totoona nezvikwereti zvirikoko zvekuti mari yacho hatisi kwanisa kuibhadhara nekuti vari kuramba vachiwedzera. Asi service delivery chai hapana. Nomukanira pamba pangu apa ndotoone mushongo kuti yadhesi munotona yakazara nhunzi dzakafa. Ndiri kuspureya close yese yainzi 78 close yakatovhara nemarara. Kuvhara nemarara haisiri mugwagwa. Marara acho akapedza mataura rini? Hatichatombozivi. Tatombofamba kwese tikaenda kuwaste management chaiko tichifambira nyaya yemarara. Ndichizobatsirwa nakansela yekuti tifambe kweseko, asi still hapana chiri kubuda. Kansela wedu is very supportive. Ndafamba naye kwakawanda tichifambira nyaya yekuti marara iwa yadi atakurwe. Asi still nanhasi hapana chiri kuitika. Munogona kuenda muchipoona kana maakuenda muone zvapakaita kuti situation yakadai panganzi pamba here kana pakadai value yemba yangu yatoparara paisina. Kana ndikada kuitengesa zvine imba iyoyi haina kana value nenyaya yesituation iripo ipapo. Ndiani angada kutenga imba iri pakadai? Hapana. Saka isinongoti isusu dai kanzuru ichitanga yaitawo assessment yoonawo damage iri kuti yakaitwa yacho yoweka from there kuti vanhu havane initiative yavaedza kuita. During that inning hongu vanogona kunge vachikwara mitemo yavo yavari kudaiwo kuti yedi inofanira kunge iripo, asi damage yacho yaitwa iri kuenderana here nemafaini avari kuburitsa. Ndinzwe pana baba ndanzwa chimbotaurwa chimbonzi mwinyi kuti kwakazomboendwa kukanzuru. Baba mungandiudza here kuti segroup tinoziva kuti zvinenge zvawiriranwa nevanhu munenge matotaurirana sekungana kwatakaita nasuno kuti aiwa iko zvino way forward yatanayo mapiwa tsamba. Way forward yamakazoitawo mapiwa tsamba maona kuti aiwa zviro kwazvo zvikunyorwa mutsamba handizvo zvatakaita, hapana tara yatakadhemeja, hapana zvakare dzimwe road dzavari kutaura kuti makavisa mapaipi nepamusoro petara. Tara yacho yakapedzera kumendenwa 1992. Makazomboenda here kukanzuru after tsamba yawo? Vanhu vakaenda. Kwakanobuda kunzi kudii? Vakaita vanhu vangatokwanisa kupindura muzivo kuti kwakanzi kudii ndanisipo. Vakaenda kukanzuru. Tinzwe vakaenda kukanzuru vacho kuti kwakanonzi kudii kukanzuru? Kanzuru patakaenda yakataura kuti isusu tine mapenalty fees edu anenge ari fixed kana uchinge wato cross a road, uchinge watema road. And vakataura kuti a fixed charge pakutemwa kweroad iri kuma 8.something,000. Then road yega yawacrossa vanochaja 2.1 here paroad yega. Saka vaiti 8,000 plus 2.1 pa road yega yamune makaita sei makacrossa. And vakajustify kuti maifanira kunge makatanga mauya kuzotoona musati maita zvamakaita. And isusu takaitawo plead navo kuti no, we didn't know
kuti ndo mafambiro atinoita post akangotapiwa drilling permit ikafunga kuti maybe ndizvozvo zvine zvichingodiwa taipiwa drilling permit there was hapana imwe pfungwa yatakanga tapiwa kana nemaofisi mataipinda kuti chiti toda kudai hapana imwe pfungwa dzavanga vatiudza kuti aiwa munogona kufamba makadai munogona kufamba pakadai saka pakati ka miscommunication kanenge kakaitika zvakare road yatakatema taitawo plead navo kuti road yamuri kuti road sezvambotaurwa nababa hapasisina road pane makomba nezvimavhu zvingoripo saka vanhu patakangoita zvatakaita takangofunga kuti since pane majeshi hapasisina hapo road handifunga kuti zvingaite dambudziko later did we know kuti kuchazoya tsamba inenge ine kumaraundi 14,000 US. Saka ndo yakazochekwa ikaitwa tuma 2,000 wacho toitaura itoto. Saka vakati way forward ndei patsamba iyi muchaita imwe here muchanyora apology here muchaenda ikoko zvakare here vakati muchaita sei way forward panhau yemari. Vakati iwo within 7 days kana muchinge musati mauya kana kuti musina kunge mabhadhara mari sekutaura kwavakaita mari will be transferred to paimba yakaita yakacherwa boho ine address iri kutenderera or else you write a letter kwavari muchikumbira a waive to the amount yakastate kwapo then moita make sure kuti magadzirisa maroads under their supervision. Nzwa muchiti chibhorani pane baba mutauro kuti chibhorani ichi ndo pakanziwo ndo pabatwa mvura naSavea. Vai makabvunza here masvika kukanziwo kuti kodai mvura iyi takaibatira pakati peroad kana zvichida pasina imba yemunhu chikwereti chamuri kuti chaizotransfer kuenda paimba ye4588 chaizoenda panani? Issue iyoyo vakairaisa vakati imimi you knew kuti mendo unopiwa drilling permit you need a proof of residence. Saka iwo vakatotiti you avoided us makaavoida kuenda paroad pasina proof of residence because you know kuti kana mvura yenyu ichinge yaenda ipapo boho renyu marisavhaira ipapo maifana kuzoenda kukanzuru ndo yaizokupai pepa raizoshanda seproof of residence kuti mupiwe drilling permit. Saka ivo they said kuti makatoavoida kuisa pekanzuru muchida kuenda paimba pari chip pamunosoti mune mapepa napo. Aiwa tinotendereka tinzwe amai muridzi wepamba kutiwo sezvikutaurwa nekanzuru kuti iko zvino yakutongoona kuti way forward kuendesa mari yacho pamba pavo. Mama makadi mama makadi tinofara munofara here tiripo ndaona muri mumwe wevamwe vari mugrupu iri vari kuafectwa zvakare nechirongwa chataura nekanzuru kuti aiwa makapaza mugwagwa wevanhu unofamba nemotokari. Sekuona kwenyu way forward ichaitwa apa yamakuronga segrupu yakamira sei? Ini as a group hatisati tadecide kuti tiri kuita sei. Tine zvatiri kurongo segrupu tichazozviitawo. Asi chandinoona ndechekuti at this point in time instead of the council kuti itichaje kuti hanzi maita so ndona sekunge council inofana kutoita work hand in hand nema-communities because ivo pachavo vatifaila they failed to provide ma-services atiri kutobhadhara every month avari kutichaja. So as it stands ndotononge council ngaitongoshanda hayo hand in hand nema-communities. Vanhu vari kuita ma-initiative emabohwa ngavatongoya council yacho yotongotoshanda nevanhu yotovati no isai apa pipe yenyu itai so because if it comes to water yatitadzira, when it comes to refuse collection yatitadzira. Saka kuti vati we are finding people for a service that they should be providing that they are failing to provide, toita sei tinozongoita ma-alternatives. Saka havafani kunge vatichitichaja for failure yavo because ivo ndo vafaila kupa vanhu mvura. Saka vanhu vakatsvaga ma-alternatives haifani kunge iri mhosva. Haifani kunge iri mhosva iyoyo. Aiwa tinotenda mama maita basi. Tine imwe futi problem yatinayo anditi this ball kubva patakaita first meeting yedu kutanga kuti 1 kusvika zuva ranhasi ratiri I think pane gore or less tiri muzvi 11 months imomo 12 months I think kubva the first meeting yecommunity anditi but already tiri kunzi tine mhosva tikuita sei. Chekutanga handizive kuti mota yemabhini yakapedzisira kufamba munomubudiriro gore ripi. Marara akutopinda nemudzimba because munhu usiku ari kunge ane bhini rake okutira pamba pevari paside pemba yevaridzi marara akutopinda mudzimba izvezvi.
Hatitozive kuti mota dzekukanzuru dzemabhini ndedzegirini kana ndedzepingi. Hatitodzizivi. Asi bhoho risina kana gore vatofambira nyaya yebhoho vakutotifaina kudhara. Chechitu evatora kuti hanzi faini yedu 8,000 yekupaza road, then kureva kuti vakatoya vakaasesa road yakapazwa, because they cannot be fining us for something chawasina kuasesa. Handiti simba rekuya kuzoasesa road yakapazwa vanaro, asi yekuya kuzotaura nemacommunities kuti hatina mvura toita sei tobatsirana vachiyazo, because ivoka macivil servants vanoshandira isu macommunities because we are paying. Handiti havauye kuzotivhunzo, asi kufambira nyaya yekuda kuti faina for a service vari kutadza ivo, iyoyo fiyo vanayo. Manonzi chisuwa ikaputika uko tinoita 2-3 weeks ichiyerera nemudzimba nemumadhoo. Fiyo yekuya kuzogadzira havana, asi yekuya kuzodhilivha matsamba emafaini vanayo. Saka kutoratidza kuti kanso yedu initori neproblem, a very very big problem chaiyo. Isu hatirambe kubhadhara isu tikanzi mvura tiri kuiwana, marara ari kuya kuzokolektwa, suwa iri kugadzirwa iri kufamba, aiwa tinobhadhara mari dzedu nyangwe kanzi $10, $20, $30 pamwedzi. We will pay for a service, but izvezvi we are being charged for a service that we are not receiving. Every month simba rekuprinta vanaro, mapepa ekuprintira vanawo, inki vanayo mari yekubhadhara inki, asi fiyo yekuisa kuti vayozotora marara acho hapana. Hakuna mushonga yekuti vatite mvura kuti havana, asi bepa, inki, mafiyo yekufambira izvo vanayo. Parunetsa ndepapo mataro kuti avauye kuzoprovide mamwe services. Saka zvebhoho zvakasvika sei munzeve dzavo? Hatitozivewo, saka kureva kuti vanotofamba, kufamba vari kutofamba ndozvazvinoreva. Kufambira dzekuti tsvagira mhosva ayo vanodzifambira, asi dzekuti vachipa service yacho yetoti hatitozive kuti vakazoziva sei kuti ndo zviri kuita vanhu macommunities. Kureva kuti vane maagents anotofamba, that's ndo zvazviri kutoreva, but kuti vafambire for service delivery they cannot do that. Mashoko enyu ekupedzisira mama muchipendera segroup, mashoko amungade kuudza council takatarisana nenhau yekukupai fine yechinhu chavasina kumbobvira vasvika paground kuzokuconsultai, mashoko enyu toti nhasi tavagarisa apa vecouncil vauya kunoku, mashoko amungade kutanga kuvaudza takatarisana nenhau dzese dzikuitika idzi ndeyekuti kudii? Chakaita kuti tiite zvebhoho idesperation. We were desperate for water. Zvakaoma kugara mumba musina mvura kwekuti munogeza bucket 1 kumwa kugeza zvese pabucket 1 muri family. It was desperation. Iri kunzi mhosva, isu hedu segroup handisi kuona hedu mhosva yatiri kuti kunzi takavandalize road, but mukafamba mucharatidzwa. Tomboti tichakuratidzai piece yeroad, tongoti can you pick pakacherwa mutopaone because road hapatorina. Muno muidust kwedu kwazvimba kutori right, kutori netara kupinda mumba chaimo. Kuno hatina kana road yacho. Saka vandalism yacho ndiyatida kuziva kuti ndeipi. We were desperate for water. If the council had been providing the services that they should be providing as Harare City Council, dai pasina zvesezvi. Mvura yedu yaingopinda mudzimba tichingozviitira zvataisatomboita zvokunzi bhoho, but we were desperate. As a community we were very very desperate for water. Kunoku kune wanzoita ma-outbreak emakolera. Budiriro kazhinji ndo inenge iri hotspot yekolera muHarare. So kuti titange futi problem iyo, considering kuti marara as it stands pari kuti marara ende tiri murain season, it's a recipe for disaster. Tinotenda mama, tinoimba kuti sekutaura kwamaita makamirira group kuti ndo mashoko enyu aminawo kukanzil, toimba kuti vachanzwawo kuchema kwenyu, toona kuti way forward yavachaita yakamira sei takatarisana nekuchema kwese kwamaita sei kwamaita. Pana hapa ndo pakapinda ni pipe inobva yapinda nepamba apo kuenda pamba apo, yobva yadai ichienda yakadai kuenda pamba apo, yobva yadzika ni apa. Saka hatisi kuziva kuti pane tara here apa. Vaimaratidza kuti kumashure uku ndo tara yacho iyi yavari kuti takachera tara yavo yeCity of Harare. Hadi ndinokuratidza kuti pazasi apo patakarukosi.
yakakwana Ndopaifamba nepaeva. tozoenda nemukomero wemasikati vanhu vanofanira kubatana time kuti kana vada kufamba nzenda wendova vanhu vanofanira kubatana kudzigona time kuti nguva yakati bhozi asaida time manje vanhu vanoita madhakadai kasvika kupinda apa ai ndo yawe ndo tepi yawe ndo mamita emaprepaid ayacho ndo maprepaid awa vakazochinja prepaid vachiisa zveplastic vakatooma hapana mvura mvura itepi yacho vaoita hapana ndo yekanzuro mvura yawe hamuna chinhu iyo irikutobuda iyo manje yedu yebhohori kana mbovhura mvura shamwari papa iyo iyo mvura imwe yacho futi atakazviisira yekanzuro iyo nokachena ndiyo takazviisira mukatarisa mutanamba next month mukadzuka unongodzoka iri ipapo asi vanochaja vari kungochaja asi hamuna Saka ndotara yacho yamakavandaliza. apa ndotara yakavandalizwa because pipe iri kucrossa neapa ichiyoko kuti iende paimba iyo tozishiyana pamberi apo ndotara yakavandalizwa yakazvivandaliza yega taisai matara acho kuti kuno handimboona matara acho kumacross aizimeno kazhinji pesa apa hatina kumbobvira tachera apa panenge tinotanga ize vhiki panenge pasina ndotara yacho apana nemusaidi mukuona patakrosa apa kuti tu dzimba dzione kushiyana patakrosa dzione kushiyana ipa takatotanga paweaking point kuti dzito toenda nemudzasi mejurawo enda papoint apo kuenda toenda ndo tara yacho iri kutaura kuti tara yacho kuda tichipusira tega chakatimba pese tobvera pamarara edu pane pamaona pakambodhiginirwa taa here taitojamba pese ekwanhamo pacho apo bo takauya nomudzasipapedira totsvaga muweaking point mudzasi mejurawo todai so otaga pakashama apopeni pesapo yakauya nomudzasi meso isusu taitojamba yopidza pambapo kuti zvinhu zvacho tisitakaita yakazorana neapa handinochaja wa 2000 how did they know kuti tine manambers akadai so emadroad akatsemuka extent of damage yacho apa ndipotaaaiyo tara yamakandika pachiposoma enda torai chifukuru kuti wamboone evidence yakawanda amukuona apa kuti tiende paimba iyo takazova nomudzasi pano tichibagapo tara iri pasi pasi apo pese pamadhaga yacho iri pamaraundi panapa pane matombo apa takamweta ona mapoints tara ndeiri esa aya madhaka ari panapa takatongofutsira mumadhaka kuenda pambai aiwa mene towapangidzwa wada kuzobvisa picture yandaramba iya vanotora pasi unogona kumudza kuti ndiyo tara yacho iri kucherwa
eno apa patombida unapata tukapata ndiri kuenda ya zvainge vijana tindarana taimama torei papa papoindi yacho iri paipi yacho anombodzika maindonzvenga mainzvenga vijana atozviona depth matombo akamovha nevanhu ava akamovha nemunhu aidzika matombo iyo paipi mugona kuti unatsa kuona transparentkuona level yairi papa ndoparoziseti adhaka ipapa madhaka chiri pamusoro ndo vanonzi 18,800 something ndo zvinochitiwa mwoyo waduku mugwagwa wacho wakacherwa ndeuyo unogona kumbokwira nawo uchienda wakada patokatasaokoko pakacherwera neapapa pari kuya mota kuzi kwedu ukoko ndo mugwagwa wacho ndio mugwagwa wacho unotangira patiri uchiperera patiri ke mugwagwa dzimba dzimwe chete dziri kunzi tipe 13,000 ndio vanhu vachifisa marara edu ndipo tinoisa ipa hapana kuti ngaiaise marara kupisa tinombopisa asi hapana ipo tinoisa so city council vari kudaidzira 13,000 marara akadai mota hadzichafambi kuno kubudiri ikorera tinopisa tapisa ekuti adza kuite kupera marara wese uri kuzara mumba mweya uri kuzara mumba nhunzi magreen bomba aya zvese zvakazara ipapa akutopinda mudzimba marara acho inenge iri rodhi yese iyo ingo asi yazara nemarara kuti bhohori papa pane bhohori rimwe riri pazasi vese vari kumwa bhohori nemvura iri pazasi papa imvura yemasuweji yese yavari kumwa ine marara yese vari bhohori pazasi apa